Muri yeZimbabwe video yatayataka kubatira nhasi ivideo yakati rebei. So toda kukumbirisa kuti munasogara pasi muteererese munzwe nhau nhoroondo yaSisi. Vatakamboita video pekutanga takakuvimbisai kuti vachadzoka zvakare vachikupa imwe part 2. So muvideo inei vachatsanangura ivo nhoroondo yeupenyu hwavo. Sisi ava sekutaura kwavakamboita pavideo yekutanga vakanga vakarurwa nevarume vatatu. Vachakutsanangurirai kuti chii chakaita kuti vaparadzane nevarume vatatu ava. Sisi ava zvakare vakarara nevanhu vakawanda kana kuti vakaita chihuri nevanhu vakawanda nekuda kuti vanotengesa bonde. Vakaita nevarungu, vakaita nemaChina, vakaita nemaIndia, vakaita nemaSope, vakaita zvakare nevanhu vatema. So vachakutsanangurirai kuti kana pari panyaya dzebonde vakazvifambisa sei pavakaita bonde nevarungu, vakazvifambisa sei pavakaita bonde nemaChina, maIndia, chii. Aiwa, anotida kuwanza nhoroondo. Regai titopinde munyaya zvine udzamu. Navachibanda muri yeZimbabwe kaziwai, nyaya dzenyu tinadzo ingozivai. Pane dzatichakupai manje dzemachokwadi dzisiri dzembanje. Muri yeZimbabwe subscribe, muri yeZimbabwe musipotiriwai, muri yeZimbabwe mese tinokudai, muri yeZimbabwe nesunakirwai. Hanzvadzi wakasimbere. Ndinofara makadi enyu. Aiwa, tinofara. Tisati taenderera mberi, toda kukuzivisa zvakare kuti uri kubuda paTV, nyika yese iri kutokuona kutaura kunoko. Ichokwadi noti nditori newandifonera watondoona pavideo relast Saturday. Saka ndasvipira kudzoka zvekare. Aiwa, tinotenda. So toda kungoti patakagumisira paya tise titangire pakuchienderera mberi. Nhasi part 2. Takagumisira papi garazvi? Ndakagumisira pekuti ndine marudzi akasiyana nengwando. Alright. Just in case kana kune wanyowani watanga kuona this video, musikana uyu panapa tine video rimwe ratakamboita. Musikana uyu anotengesawo bonde. Ndiri kunyepere? Kwete, chokwadi ichocho ndo basa rangu, ndo zvinotondiraramisa. So achitengesa bonde kudaro tine video ratakamboita part 1. Tichaisa link racho mucomment section kuitira kuti kana uda kuriona utese urione. So ngatichipinde hedu munyaya yedu yanhasi. Nyaya yatinayo nhasi ndofunga ndakataura last time ndichiti muchihure mangu mandinofamba umu ndakasangana nezvakasiyana. Ndine varume vakasiyana ndosangana navo. Nyaya ndinayo nhasi ndeyevarungu. Varungu ndichitaura panyaya yebonde, varungu bonde havagoni. Right. Varungu kana muno muZimbabwe towanzoti murungu towanzomuona semunhu aunenge uchishandira nokupa mari. Imi kutaura murungu paganda here kana murungu pachii? Murungu muchena chaiye ndiye wandiri kutaura nezvake. Ndiye akandikecha. Ndakati rimwe gore ndakatiza kumba nokuti hanzvadzi dzangu dzadza kundirambidza kuita zvechipfambi. Ndobva ndatiza. Ndobva ndaigara kuchitungwiza. Ndobva ndaenda mugardens. Ndasvika mugardens ndakakechwa nevamwe baba vaigara kuBeatrice. Ndasvika kuBeatrice ndakakechwa iri night. Ndobva ndarara mangwana makuseni vandiperekedza pabus stop vawandisiya. Ndobva ndakasangana nebhazi revarungu vachibva kuSouth Africa vaiuya kuRoadport. Ndobva mutema aburuka rakamira pandiri paburuka mublack. Ndobva nditi ndepi sister hanzi mupinde mubhazi. Vandapinda mubhazi zvechokwadi. Watiti mukuenda upebva ndati ndiri kuenda kuchitungwiza. Zvikanzi isusu ndokwatiri kuperera asi tichatanga tanosiya vamwe vabereki kuna 4th tozoenda kuchitungwiza. Ndati alright. Tapinda mubhazi taenda kuna 4th tasiya vamwe vabereki taenda kuchitungwiza. Ndobva taburutsa vamwe vabereki. Vandasara inini ndega. Ndo mublack uye pakanditi unogona kutaura neEnglish here? Vandati notitereki zveapo nepapo. Zvikanzi saka inini ndakutaura newe ivo varipo. Vari kuda kudanana newe. Unokwanisa kudanana nawe? Ndikati inini zvekudanana nevanhu handina, zvekudanana navo handikwanisi. Inini nditori beach ndinobhadharisa. Zvikanzi saka kana uchibhadharisa unoda mari pashort time. Sei munhu angaona ukaganda rakanaka. Ndikabva ndanoti ndoda $20 pashort time. Zvikanzi it's okay. Handei mutown
center mukati maokei tinotenga mabhias vataenda mutown center vatanotenga mabhias vatano na 2 zvikanzi hande kumba kwako ndikati kumba kwangu kwainyadzisa ndaigara imenge yakashata ndobva ndati kumba kwangu akuite kuti tiende ndogara nemaparents angu zvikanzi it's okay saka toita sei ndikatega ndenomba ndinogeza ndodzoka inini pandakaenda kumba ndaida unodedza umwe wangu sezvo tandaona vanhu vane ganda risiri ratoziya ndobva ndanomudedza vataenda tasvika kubhazi wakabva watiti ndekupi kunofarika ndobva ndati kwachikwana kune hotel iriko vataenda mugardens vataenda muhotel inini ndakaita sex nevarungu vese vangu vari 2 shamwari yangu yange ine mublack taita madhiredu takanyengana chichinjana navo vese vari 2 mumwe ndichinyengana naye mumwe achibata mazamu mumwe achiita sei ndabva kune uyu ndoita nemumwe tapedza zvikanzi unorova madrugs here ndobva ndati handirove asi ndogona kudzidzira vakatanga kundirovesa imwe mumhino so vazhinji vandakazotsanangurira vakanditi hanzi inonzi cocaine ndobva ndarova madrugs aya saka inini kubva ipapo handina kuzoziva zvakaitika ndakazongopatika ndatowa kuhospital ndiri muchitungu hospital ndapiwa bed ndobva paine hanzvadzi yangu yaichema pandakazoti ndakuziya but ndandisingakwanisi kutaura ndakaomashaya bva ndarara muchitungisa muime mangwana acho makuseni hanzvadzi yangu bva yauya ndandakutaura vatanga kundibvunza kuti kochibva ndamutsanangurira asi handidi kunyepera ipapo ndakapiwa hangu mari yaitenga asi ndakadhakiswa chechitu wakandinyenga vanga vasina kuprotecta vanhu zvinhu hongu ndakafara nemari asi pasex wakandirwadzisa nokuti haisi nyore kungodhakiswa wonyengwa nyoro nevanhu 2 uyezve vanonzi vainditora vhidhiyo saka hazvina kundifadza pawakazouya pawakazondifonera wazodzoka kechitu ndopandakabva ndaudza kuti zvamakaita hazvina kundinakidza pawakandiratidza raive riri diski wachirisa inenge laptop here ndichiona vhidhiyo racho hazvina kuzozvifadza kubva ipapo bvatangoparadzana ndobva tabva ipapo ndobva ndazoziya nhengo yemusope vanhu vamwari kachiure chakaoma musope munhu uya yangone weakness sex yake hainakidze zvinongobohwa yemusope asi kana uchida kupedzerwa enda kumuchaina muchaina unofamba nebhora baba ndakanyengwa ndiri sober sense kusvika ndanyatsoona kuti aiwa unomboti regai ndinyatsoisa pfungwa dzangu panzvimbo pamwe ndikatunda anotundawo but handi kunyepera makambotundiswa nemurume katatu here muchaina anonyenga muchaina anonaka handidi kunyeperai hama dzangu muchihuro mutosangana nezvakasiyana siyana zvekuti pamwe pacho ndinotoona kuti mablack havanyatsogona muchaina anonyenga handidi kunyeperai ndopamatanks. Alright, ko ini ndakambonzwa vamwe vachitaura vachitanzi muchaina vane nhengo dzidiki ameno kuti ichokwadi here nhengo diki ndo inonakazve inini hangu ndinotaura zviri pandiri inini hangu ndoda mboro dikini handidi hombe inondirwadza inokurumidza unondijunga pachibereko zvekuti vamwe vanhu vanotondinyenga wakanzwa ndichichemerera paya anogona kufungidzira pamwe ndikunakirwa wotowedzera but ndee ndichitorwadziwa unofanira kuona iwe wega kuti kuchemerera kuri kuita bhebhiri kunakirwa here kana kuti kurwadziwa nokuti ndogona kuchemerera ndichirwadziwa kuchemerera kwekunakirwa nekwekurwadziwa zvakasiyana saka handidi kunyeperai ina hangu diki ndoifarira diki ndoida nokuti ndonyatsoikurungira senge ndikazonyatsoona murume anenge achitedzera bhiti randendinaro haatonakirana baba zvokuti zvemari ndotombokangana kuti aiwa regai ndimbotapudza zvandakatakura zviri muchiuno umo zvekurema. da kuti munatsodonongodza ipapapo mupatsanure kuti kuchemerera kwekurwadziwa nekuchemerera kwekunakidzwa murume angakwanise kuzviona sei? Inini hangu pachangu inini kana ndanakirwa chaizvo ukandinzwa ndikati dad I'm coming ozoti aiwa ndabata panonaka asi ukanzwa amai ava vari kurwadziwa vari kurwadziwa nechitorwadziwa zvechokwadi nokuti pane mwe mboro kuti unonzwa kuti wani kune mumwe murume akuita pamusoro pangu obva hangu unoti ndi pachibereko haagoni kana kutambisa chiuno chake anenge akangositiga unenge wakandibaya kachibereko ndikurwadziwa kozoitawo kuti anenge uchinyatsonzwa kuti aiwa bhiti riri kuendera banadeti
haiwa bhiti riri kuenderana, haiwa ndinochemererawo zvikunyatsiratidza kuti ropa riri kufambirana. Saka ipapo ndo pazvakasiyana ipapo. Ini ukatongondinzwa ndati dedi I'm coming chete wotoziva kuti aiwa ndarova pari kunaka, uchinyatsondirovedzera undinyatsopedza zvine rudo. Aiwa ipapo kana zvezvokuti short time dhora, shamwari kurumidza, aiwa ndinotombochila. Onyatsorirova ndonyatsonzwa kuti aiwa ndanakirwa zvechokwadi. Zvezvinonzi nevarume nyoro ndoinonaka, kondomu harinake. Unenge usina kusangana neanonaka, anotambisa chiuno ichi. Chiuno chinosheka ichi. Kuita flexible chiuno unyatsonzwa kuti panapa aiwa tiri kunyengana zveshuwa, ndiri kunakirwa. Right, toda kuti dzokerei kumashure zvishoma zvakare. Mataura panhau yevarungu vakakukecha inini. Muchitaura kuti vakazokutorai video. Pane padanazonzwisisa inini. Vachikutorai video kudaro, ko sei pavakazodzoka kechi2 musina imimi kuzonova mhangarira kumapurisa nekuti zvavakakuitai ndinovimba kuti hazvitenderwe pamutemo. Inini handiziwe zvandiri kuti kupusa here, itsitsi here kana kuti chii, inangu polisa ndikufarira. Zvinhu zvandakangobvira kudhara ndakatongoboikana nazvo. Even baba vevana vangu wandakasiyana nawo vakasachengeta vana, kunzi enda kumaintenance, handiwirirani nepolisi. Saka ndakangoti aitsoke, chandakakwanisa kuvarambira kuti handichada futi next handichatodi, ndobva ndakosiyana zvakadaro. Saka apa vaitoita panguva imwe chete kuti mumwe akaisa, mumwe ari kudai, mumwe ari kudai panguva imwe chete. Zvakatongofanana nepo kuti mumwe ari kunyenga, mumwe ari kukubata-bata kunoku, mumwe oenda unonyenga, mumwe achibata-bata kusvika maita sei wapedza. Ndozvataita. But zvaikunakidza here kana kuti chii? Apa pekutanga zvakanditi nakidze semunhu angapiwa mari yakawanda, but pawakazondirwesa madrugs ndo pakandibhowa pekuti ndanda kuita zvinhu izvi nekusaita sei nekusaziya. Zvakafanana nepandakadya mboro, ndakazotozviona papa video kuti ndakadya mboro dzevanhu ava vese, hazvina kundinakidza, zvakandibata. Saka kubva ipapo ndakabva ndangoti ai handichada. But kudya mboro imi hamuifariri kana maisada kudya dze1-2 panguva imwe chete? Mboro inodyiwa kana mawirirana. Ndingadye yandabhadharwa mari yakawanda. Baby ukuda mari kuti undidye, ndotaura kuti ndikuda $50. Kuwirirana kwani kwedu, kwete kundidyisa ndisingaziye. Handizvifarira, izvozvo hana kuzvifarira. Ndidyise ndichiziva ndazvipira ndega. Alright, mataura ini zvakare nhau kuchipatara. Hanzvadzi yenyu here kana kuti vamwe vanhu hakuna here akakwanisa kuzokutsanangurirai kuti makasvika sei muchipatara? Hapana akakwanisa kunditsanangurira nokuti hapana aiziva kwandandiri. Iwo chawakakwanisa muBlack Wind akavhunza kuti kune hospital ndekupi, ndobva vaenda vanondisiya. Friend yangu ndichizomubvunza kuti ko iwe waiwe kupi, akanditsanangurira akati inini ndandadhakwa ndakatosiyiwa kumba. Saka handina mumwe munhu akakwanisa kundibatsira kuti zvakafamba sei kubva ipapo. Alright. Apa matsanangura vanhu vamakarara navo vakasiyana-siyana, mati maChina, mati varungu, mati vatema, nemasope. Alright, maIndia makamborara nawo here? MuIndia chakaitika ndechekuti akandinyenga, but ndakatadza kurara naye nenyaya yatete hanzvadzi yemurume wangu, nokuti ndaishanda mutauni. Ndichishanda mutauni tete wangu murume wavo aiwe kuUK. Saka iyoyo neboyfriend yawo muIndia. Saka boyfriend ye yakazovadedza kuti uyai kulunch. Ndobva wanditi maiguru, pane kwandoda kuti tiende kulunch. Asi kana taenda kwatine taenda hazvitaurwi. Taenda kulunch tozodzoka. Pandati alright. Ndobva taenda zveshuwa mu3rd floor. Pansangana Leopold takaenda Nelson Mandela. Vataenda tasvika hata takatogadzirirwa chikafu chedu chakanaka vatadya. Vatapedza. Kune mufesi wavo pawakabvunzwa kunzi uyu chii chako wakabva wati ndimining. Ndobva tadzika vataenda. Next week. Wiki racho raitena vawatidedza vataenda. Saka tete wangu pawakadedzwa vanozviziva kuti muIndia uyu ane friend yake. Aine friend yake anga atotsvagira inini mining. Asingazivi tiri tete nechi nemurora. Ndobva taenda tasvika vatadya. Saka munoziva pakudanana mimi mukaenda nefriend yenyu.
mune bebhi renyu, friend haina bebhi, bebhi renyu rine friend yayo, wanopedzisira waita sei, wawirirana nezvamune muchiita sei, zvamune muchiita, ndo zvakaitika ipapo. Tadzika vatete vangu vakabva vanditi Makoti unoona kuti chii vana vangati varovei mari iwe ndichakuprotecta kuti pese paunenge uri ndo pandinitiri haurare naye. Saka ndikataura kuti ndakarara naye ndichinyeba naurara naye. Takatengowa vanhu vekungomudya mari, paanondifonera anoti akazotora nhamba dzangu, paanondifonera unditi ndinoda kuona uri wega, ndaibva ndaudza tete kuti inzwai munhu yezvaakutaura tobva taenda sezvo ndandine murume. Ati mari makarowa here? Makarowa kana mari inosvika pamari? Mari takarowa. Mari takarowa. Inini kukura kwangu mai vangu nababa vangu vaigara kuruzevha. Kuruzevha kwokuti kwairwadza, ndakakura upenyu hwaindirwadza. Mari iyoyo ndo yandakati ndichitanga kupiwa, ndakakwanisa kutotamisa vabereki vangu bva ndavatsvagira stendi kudhuze nekubhasi stop. Ndavatsvagira stendi azondipa imwe mari bva ndatoti ana mama handei tinogadzirisa pamba, izvezvi ndokwaanotogara. Aiwa mari ndakarowa zvangu zvokuti pamba pedu pakatomboimprove nekuda kwemari yake munhu iye. Ko relationship yacho manje yakazosvika kumagumo sei? Pakaenda tete wangu wakazoenda kuUK kwaive nemurume wavo. Tete wangu bva wanditi ndipewo line ramaishandisa, ndobva wanditorera line, bva zvatopera zvakadaro, ndowakasiya wazvivharisa. Alright. Aya tiri kupanzwa. Toda kuti tidzokere kumashure zvishomanana. Handi vhidhiyo ratakaita ripo kutanga muriziva. Hama neshamwari dzakaona vhidhiyo iri dzakati kudii? Wekutanga iboyfriend yangu yandifonera nhasi Maxine ari South Africa. Anditi yes kuda. Vandati yes, svikanzi apa ndichanyara hangu kukudza zita rangu rechokwadi nekuti vanhu vandiona vatondiona kudhara, vanhu vanondiziva nchinzi kuda kwashe ndo zita rangu. Saka pandifonera vanditi yes kuda, vandati yes, zvikanzi vhidhiyo. Saka papa paita network phone yakati. Phone yakati ndaramba ndichizvidya pfungwa ndichiti vhidhiyo. Ndobva ndaudza mumwe wangu ndikati munhu yaundibvunza zvevhidhiyo ini ndoda kumushaudha. Vafona futi afona ndo pandati hello zvikanzi ndeipi, pandati bo zvikanzi ndo zvawakuita, ndikati zvikanzi pane vhidhiyo randaona, ndikati pavhidhiyo iroro makanzwa here zvandakataura kuti musandibvunze zvamune maona, zvamatoona ndizvozvo. Ndobva nditi no, asi kuda kutuka ndotoda kukomenda kuti vhidhiyo rako wakarigona, ienderera mberi unyatsorowa chaizvo chaizvo, ivhidhiyo riri kutidakadza chaizvo. Inini pandakariona rakandinzwisa manyuku-nyuku, ndobva ndati it's okay. Saka nhasi ndanyatsoti rege ndidzoke panapa tinyatsotaura tiri pano. Wechitu iboyfriend yangu yekuseri kweOverspear, handizotaura hangu nezita. Ndikataura nezita munhu anozivikanwa zvekuti handifonera akanditi zvauri kuita handisi kuzvifarira, washayei, uda kuitirwei, ndikwanise kukupa mari yekuti uwane zvekuita. Ndobva ndamuti unouya tichitaura tiri paground. Kwazoti hanzvadzi yangu yandifonerawo yekuGlenwood achindipopotera achinditi chanyanya kutambura chii, chawanyanya kutambura nacho chii. Hama wadikana isi nyore yekuti hama inokuda musi wawaita chakaipa. Wongo ari kunditi ndikuita zvakaipa asi kwandiri nini zvangu zvitori right zvandiri kutoita izvozvo. Ndokuti vadzidze vaziye kuti ndo zvandiri kuita, ende ndanga vasingatozvizive kuti ndiri hure. Nhasi uno vakuchizviziva kuti ndiri hure, indiri senior bitch. Kanditaura senior bitch inini handichatsotswe beche rangu iri. Mwana wangu anoda kudya, mwana wangu anoda kupfeka. Haachene nekunzi hanzi ndichaenda kuna sekuru ningi, ndonoti sekuru ndauyawo ndikukumbirawo mari, mwana haana hembe yeChristmas, mwana ari kuda kuenda kuchikoro, ndiri mukadzi mukuru ndaakuzvionera, siyai ndiite zveupenyu hwangu. Handichakwanise kurarama nemari yekungobubudza kuti wedwe ndokumbirawo. Aiwa, hanzvadzi yangu yandirwadza, yandibhuwa kuti yazondifonera nhasi zvekuti yaona vhidhiyo randakaita. But ndikamufonera kuti ndiri kudawo mari yangu yerendi yandobhadhara imari shoma $25 ndiwedzero, anokudza kuti unondifonera mangwana acho hauchatodairwe foni. Asi nhasi akwanisa kujusa foni achindibvunza izvozvo. Zvamaona ndizvozvo wedwe, ndizvozvo ndini, ende ndichakontinya kubva ipapa. Ndoda kutonyatsokurovai panhongonya chaipo zvokuti muchapedzera musisavhure. Hama dzangu muchapedzera musisavhure. Aiwa, tiri kupanzwa. Ndinonzwisisa kuti vanhurume tine nhengo dzakasiyana. Kune dzipfupi, kune dzikobvu, kune dzitete, kune dzirefu.
imimi munowanzofarira dzakaita sei? Ini ndinofarira zvangu pfupi yakati korerere, inonyatsoti ikapinda musini mangu inonyatsonoti ndi handidi inopinza mweya ndoda inonyatsonobate chaizvo. Aiwa murume wacho obva aziyawo kabondi. Aiwa tinonakirana mukuru. Bonde rinonakidza, vanoti bonde rinobhowa masikati kuchipisa ndo pamunoona kuti bonde rinonakidza. Wamuka zvako wapedza, aiwa kunyatsopukutira tuziya, kunyatsopara kana utotadza futi uri pukuta ziya wobva wangobatwa nehope ipapo. Bonde mapiritsi ehope baba. Dzokorodzai futi. Bonde mapiritsi ehope. Kana ukanyenga ukatunda chaizvo. Aiwa unorara. Unorara. Unongokumbira ndokumbira usvitswa kapu yemvura. Dry mouth ika. Obva wanyatsorowa mvura yako kana kadhiringi so. Aiwa udzosera musoro pasi nehope. Imimi urati kuti muzoswi manakirwa chaizvo, manakirwa zvonakira izvi munoda kutundiswa kangani pa1 round? Aiwa inini hangu pa1 round ndiri inini zvangu ukanyatsondirowa pfungwa dzangu dzakadzikama. Wanyatso apa tichitaura zvokuti usina kundibhadhara, wandibhadhara nokuti kutunda kwangu imari. Pasina mari handitunde baba, ndoitori munai miende. Ya, kutunda kwangu imari, ukandipa mari yandagutsikana naye, aiwa ndochiisa pfungwa padyo. Kuti aiwa ndana baba zvaiwa tokwenenjerana edu, aiwa ndotunda zvangu, aiwa ndinonakirwa. Aiwa tonakirana zvechokwadi. Aiwa tiri kupanzwa. Ko vane dzirefu dzedzi dziri tutete. Munotionawo sei? Mari mambosangana nawo here? Atoto turi dangerous izvozvo. Ndo tunonanga pachibereko kaitoto. Tutete turefu tete ndo kanonanga pachibereko. Maiwe nini hangu mukandudza zvehombe idzi kedza handidzifariri beni. Indoda diki idhafu. Hombe idzi dzinondirwadza idzi. Kana iri hombe chiziyewo zvaonoita zvekuita. Hombe hanzi haidi kupinzwa yese mukati kudai. Unopinzwawo kambijana ochiziwo kukurungira kuti ndisarwadziwe. But iwe ukapinza yese ikangonondibaya pachibereko, haini kana kukoira kwacho handikoirei. Ndotorara flat. Ndakungochema uradza kutorwadziwa nekubhoikana zvese ipapo. Pane mumwe wandakamboita video panapa. Ndakanzwa achiti hanzi imi mati munofarira kadiki. Ndakanzwa hanzi achiti hanzi kadiki kanondinyerekedza. Minoti kudii ipapo? Aiwa inini hangu hakandinyerekedzeni. Inini kakango inini chandinoda alright ndinyatsoukutsanangurira chaizvo. Ikaita diki yoita dhafu. Ndoikoirira inini kusvika ndanosvika kuti igume mbijana chibereko changu. Mbora ifana unojunga. Mbora inofana kunotenderera pamusiwo wechibereko paipai. Pamusiwo wechibereko ndo painofana kutenderera ipapo. Iwe uchitenderedza ndo zvinondinakira izvozvo. Zvekuti hombe inozonoti djuyo. Handidi. Aiwa ndofunga muri kupanzwa varume vese vari kuona this video. Vaye vanoenda unotsvaga meno kunokudza nhengo. Madzimai akawanda vandiri kutaura navo panapa vari kuti havafarire nhengo dzakakura. Vanhu vazhinji vasauri kuti vari kuda dziri pakati nepakati. Asi tete vari panapa ndowekutanga vatiwo vanoda idiki. But vazhinji dziri pakati nepakati. Hanzi chakakosha kugona kuishandisa. Hakusi kukura kwayo, kudupuka kana kupfupika. Ameno ndizvo here atete? Chokwadi. Zvakatofananawo nekuvarume. Ndine murume wandakambogara naye pasi. Ndichimubvunza ndichimuti iwe inini wanditi handina matinji. Honga handina matinji. But ndinoda kubvunza kuti chinonaka chii matinji nechikapa? Akandiudza kuti chikapa. Ndo zvakafanana nekuvarume. Varume bora hombe kana usingagoni kuishandisa. Hapana. Diki aiwa diki kunyangwa akatonzi arara pamusoro panga pandini ndiri kuitsvaga. Ndikaiwana ndotunda. Hombe ikangono kujunga chibereko. Nangu handidi. Aiwa zvondirwadza. Aiwa tiri kupanzwisisa. Touya pane imwe nhau zvakare hanzvadzi. Ndinoziva kuti vanhukadzi vane nguva yevanhukadzi kwatinoti pachishona kumwedzi. Zuva irasvika pamwe kuda imimi hamuna mari umba zvakapresa. Apa ropa riri kubuda riri kuflowa kwete zvekutamba zvezvi. Ndiapi mataona amunotora? Inini hangu handitozvifariri. Inini ndagara ndine mapiritsi anoshandisa anonzi macontrol. Ndinozvipa ndega nguva yekuenda. Ewaita haendesa. Ndokonotoita 2 years ndichingomanwa chete.
ende ndichimira parodhi ndichitsvaga mari chete. The more yandoti wiki rino iyi kandi next holiday ndoda unoona maparents angu ndopandotakura ebrown aya ndonomanwa ndiri kumusha ndichimanwa everyday kana 2 zvokuti ndichinwa mvura inodziya makuseni rese rinobuda ndogeza chibereko changu ndiri ikoko ndodzoka ndochitanga basa rangu ndozvandoita. Aiwa tiri kupanzwisisa. Inini vazhinji vandinomboita mainterview panapo vanotaura kuti chero vari kunguva yacho vanongoenda kunokechesa. Amene munoziona kuti zvinhu zvakanaka here? Izvozvo zvinhu zvakashata nokuti ini nangu ndakambozviita maitiro andakaita. Ndandaenda kuri kumakorokoza ndobva ndaenda kunguva ndakatsvaga matablets angu aya vandamashaya ndobva ndanzi neshamwari yangu tora cotton wool oimona kudai waimona opfeka kuzasi uku kumberi haikurumidze kutota ukapinda nevanhu 3 kana kuti 4 obva wanoibudisa obva wageza zveshuwa ndo zvandakaita. Yekutanga ndakaibudisa munoziva kubleedha kwevakadzi takasiyana inini ndinobleedha zvokuti ndakapinda nemurume wekutanga wechi2 kondomu rakabuda rakatsvuka makorokoza anorowa baba ndakarohwa ndichadonyepa kuti maiwe zvatotanga ipapa wandinyengesa ndakarohwa ndobva andisiye ndobva ndageza ndobva ndapfeka chijira ndobva ndapfeka chikotoni cheche ndobva ndabuda bva ndatoudza mumwe wangu kuti inini ndakuwara ini ndarohwa nezvamanditisa izvi. Kubva ipapo handina kuzozviita vandazoenda kumaJuburg vazvaitika futi vandati aiwa ndakudzokorudza futi kuisa kotoni iya vandadzokorudza vandaipakira vandapinda musiyo ndakashanda zvakanaka ndikunyeperai harina kudhubhuka zvakanaka. Chiuya uone makuseni kotoni ye yakaramba kubuda ndakazonoibvisirwa kuchipatara saka ndakaona kuti zviri dangerous handichazvipame futi ini chandakuita ndechemapirisi kunyangwe ndikaita 2 years ndichimanwa ndisingaendi chete kana ndafunga kuzoti hapana pandafirege ndiribudise ndochiita zvekuenda kunyaya kwangu. Zvino manje paprocess yekubvisa that cotton hazvirwadzi rizvi? Zvakatondirwadza nokuti 1 ndakabudisa mari 2 jira riya chikotoni cheche munoona kuti chakapedzera chatena kunoita green zvokuti chakundirwadza mukati umu ndichitonge munhu ari kurwadziwa neperiod pain apa manje ndiri kunyara kuudza mafriends angu kuti chinhu chiye chakaramba kuita sei kubuda. Ndopandakazoudza imwe shamwari yangu tainwa doro vandamuti akanditi iwe pane smell yaukubudisa iwe vandamuti ukona kuti chii handina kukuudza paipai pandakaenda kuperiod paipai kumwedzi paipai chijira chandakaisa chii chakaramba kuita sei kubuda. Ndopaakanditi handendokubvisa vatanotenga magulovhos ake vapfeka vanoedza kuda kuchibudisa akachitsvaga akachishaya mangwana acho makuseni vatamuka vatageza ndovataenda kuNew Start yemutown ndopandakatoiziva ipapo ndopandakanosvika meno kamwe kawakazotora kakaita kasimbi sovha wanokatenderedza mukati kudai ndopachakazobuda chatena kutoita green chichinhuhwa saka kubva ipapo ndakatoona kuti zviri dangerous beta ndishandisa hangu mapiritsi depo ndakambobayiwa depo depo harina kunditira ndairara ndaipera simba ndaidya vandati rinowedzera kukufutisa saka ndoti inini ndakadai so ndowedzera futi vandarisiye saka ndakatoona kutoti macontrol akanaka ndo andoshandisa. But right ndiri kuzvinzwisisa. Pamasvika kuchipatara uko mati kuNew Start Center ndiro makavatsanangurira chokwadi ndo zvamakaita kana kuti makavanyepera? Ina handinyepe ndakatovatsanangurira kuti ndo zvandakaita nokuti chipatara chevasikana saka ndakanyatsovatsanangurira kuti inini ndakaisa cotton ndaenda kuperiod ndichida kutsvaga mari nokuti ndine mwana anoda kuita sei anoda kudya saka cotton iyaya ndakashanda zvakanaka manheru achona nokuti handina kumboona ropa kubuda kwaro mucotton memwe saka ndaingoti rakavharwa ropa rakavharwa ndisingaziye kuti kutorara kwandiri kuita nevarume riri chikutoenda kumberi ndowaudza kwandakaita vha watondinzwisisa vha wanditora vha wanditi handi murumu 3 ndopa wakazononditirara pabhedhi vha watora simbi dzavo 2 yekutanga yacho yanga yakaita point wakangoti ndachiguma wazotora imwe yacho yanga yakaita chihuka so vha wanoibudisa.
kubva pamakaisa cotton iri nepamakazonobviswa pakaitora nguva yakareba sei? Ndakatoita 4 days ndinacho. Ndakachichengeta zvangu ndakanyarara. Musi wandakazomwa dorewe ndo musi wandakazodza shamwari yangu. Dakuramba chidzokera kumashure zvakare. Ndiri kurangarira inini pavhidhiyo ratakaita. Makataura kuti makambenge makaroorwa. Ndofunga ka2 here. Kechi3 ndo pane murume wewe wamakati akazokupai mari kuti munozondoroora chichi handiti exactly. So ini ndoda kuti mutitsanangurire kuti chii chakaparadza imba yenyu pa1st marriage. Kuda kune vamwe vanhu varipo vanogona kubatsirikana nenhau iyoyi. Nyaya yakaitika inyaya inorwadza. Inyaya inosekesa, inyaya inorwadza kwandiri. First marriage yangu handidunyepa ndakagara zvakanaka. Zvoti kana nhasi ndikazvifunga pamwe pacho ndiri ndega ndinotombochema. Murume wangu wekutanga inini akanondiroora. Kana tichitaura zvekuroora hatisi kutaura kuroora zve2 cents. Ndakaroorwa zvekuti ndaiti ndikatarisa vabereki vangu nana tete zvavaita noti ndakati kuroorwa ndakabvisirwa murume wangu inini zvaakaita. Ndakaita zvekutizira. Ndatizira. Ndakagara naye nguva refu. Tikaita mwana wekutanga vashaya. Vandaita mwana wechitu ndine nhombo yechitu. Murume wangu ndinoziva kuti anga ine plan yekunondiroora. Aindipa $100 Monday, $100 Wednesday, $100 Friday. Achinditi chengeta mari. Saka inini mari ndasingaichengete mumba noti ndaiti mari kai anogona kuzofunga dzimwe pfungwa. Akafunga dzimwe pfungwa zviri nandirowe mari ndasara ndinayo. Samari ndaichengetesa mamai weku next door. Vamwe gogo so. Ndichochengetesa mari ndichochengetesa mari akazoti iwe ari manero mari yako mari. Vandati 1.5. Zvikanzi alright. Ko muno mumba une mari. Vandati mumba muno ndine 300. Zvikanzi 300 imanage ndoda kuti isvike mu500. Vandati it's okay. Zveshuwa ndakaichengeta vasvika mu500. Vandamuudza ndikati mari yedu ya500. Zvikanzi plus 1.5 iroko vandati zvikanzi alright. Takaita 3 days mari yese yaiuya kuzokeshwa nevakomana tatine vashandi 15. Mari yaiuya kuzokeshwa nevakomana yese aibata ndiye achinditi mbomira pane zvandoda kuita naye iwe chengeta yako yawakachengeta. Day rechi4 ndobva nditi enda unotora mari yekwagogo. Alright akanditi eno mari yandaikupa yeye wakaisa kupi ndiyo unayo here. Vandati aiwa ndaichengetesa gogo wepabhoho patochera mvura. Zvikanzi enda unoitora. Vandaenda vandanoitora 1.5 iye vandauya nayo. Vandatora 500 yanga iri mumba vandaisapa. Zvikanzi zvandoda kuti tiite mukadzi wangu. Toda kuenda mutown center ne500 iyi. Toda unotenga grocery redu rinokwana kuti tinokwanisa kudya kuti gore tega muno. Vandati vataenda ndo vatasvika mutown center zveshuwa takatenga grocery 500 nguva yanga iri mari 2010 2011 noti mwana wangu ndakamusununga 2010 2011 ziti August September ndobva tanotenga grocery redu. Tatenga grocery redu vataya naro ranga rakawanda kana nedoro nefodya. Chinhu chaindishamisa ifodya kuti fodya idzi ndedzani idzi dzatengwa apa idzi. Tazadza mumba mangwana acho makuseni zvikanzi ndasina kuda kubudira pachena nezuva. Nhasi tikuenda kumusha kwako toda kumbonoona vabereki sezvo kuna kwatosvika ini ndisingaziva vabereki vako. Ndikati alright. Ndobva ndanzi ndonodedza hanzvadzi yako ndaive nehanzvadzi yangu yaitishandira vanondedza hanzvadzi yangu vayauya but haya kombi yedu vatanosiyiwa kumbari but haya kombi yekuenda kumusha. Taenda kumusha kwedu takasiya zvinhu kumashops tachiri kugara kuruzevha ipapo. Tasiya zvinhu kumashops nekuti ndamutsanangura kuti pane distance taive nemuzukuru wake ndiye inoita samukuru wedu. Taenda kumba ini noone dzungo rekuda kuona vabereki ndaingo ndida kuenda vabereki vangu zvikanzi hayo enda unosara handiti unoona tete toda kunosvikira kwatete. Tasvika kwatete tete tavaona zvikanzi munorara pano muzoenda mangwana mutambo utanga mangwana. Zvechokwadi zvinhu zvakanakidza ndakaroorwa zvainakidza asi baba ndati imba iyoyo
yakaparara zvinorwadza zvinosuwisa. Ndakagara mumba mangu zvekuti mai vangu nababa vangu ndaiti ndikasvika kumusha waiti murungu auya. Ndaenda kumusha murume wangu aitsvaga mari, nanhasi anotsvaga mari. Akaita boyfriend iyo yekuti vakadzinga washandei yakanaka si yakashata. Ndaenda kunotengesa mutauni, bhutsu dzaigadzirwa nemurume wangu. Ndichitengesa mutauni ndakazongonyangirwa nemumwe muCID aninga mutauro wangu nezita, asi ndikaonererwa ndogona kungozvitaura kuti zvakandita zvinhu zvakandirwadza mumwoyo mangu, zvakandirwadza. Inini mwana wambozoti ndo pastage yaindingandisvitse. Takadanana nemuCID uyu akandinyenga. Aifeti manyengera akandiita. Ndakarwa nemunhu. Ndarwa nemunhu aiwe murume. Tarwa kuchitungisa kupa mashops padi. Ndainotenga vashandi vangu ndandisingakwanisa kuwabikira chikafu chavo vese. Saka ndaiti Sunday kana ndisina kuenda kubasa ndainowatengera chikafu kukantin. Ndobva ndanotenga chikafu changu. Saka baba wewe pakantini pepe chikafu chakabva chapera ndakachipedza. Zvikanzi mambweni mapedza chikafu panapa. Sunday gega ndoshaya chikafu panapa nekuda kwenyu. Wakatanga kundituka, bechera kaora uri chiko uri muCID here iwe, uri mupurisa unotembeiko iwe. Saka inini nehasha ndakatadza kuzvidzora. Baba wepakantini baba Gamoyo wakaedza kunditi mainini endai kumba. Vandatadza kuzvidzora. Pamoto paive nezvibhodho rinobikirwa sadza pakantini rere. Raive nemvura yaibhoila. Zveshuwa ndora ndakanotora vandanodira baba rere. Ndavadira vandatofamba ndaenda kumba kwangu. Handina chandakataura kune murume wangu. Ndakasvika vandangogara pamushini, ndakangogadzika chikafu apo vandagara vandatotanga kusona. Ndaisona bhutsu. Ndichisona ndakaona polisi ichisvika. Zvikanzi nemurume wangu kwakanaka here polisi iri kuuya. Ndopa wakasvika zvikanzi tokumbira kuona unonzi mai chiyangu vandati ndini. Zvikanzi mapisa munhu. Saka masungwa. Ndikati zvakanaka ini. Ndakatora $100 yangu vandaisa mubra vandaenda kupolisi. Ndasvika papolisi vandavhurirwa dhoketi vandatoiswa kuseri. Ndaiswa kuseri muCID yakabva anosvika anga achiri kupisi mazuva iwayo. Ndiri kuseri kuya vanopinda vanonditarisa. Zvikanzi yes. Saka ndaive ndakapfeka short nevesi zvegreen murume wangu aisapota caps. Zvikanzi yes vandati ndiri right. Zvikanzi uri mukadzi wemunhu here kana kuti uri musikana. Vandati ndine murume wangu uyu ari panze apo akabata mwana uyu. Zvikanzi ndiye murume wako? Vandati Zvikanzi saka wasungirwei? Ndikati ndasungoti ndanetsana nababa wandituka pamashops apo vandawadira mvura yanga ichipisa. Zvikanzi baba wacho vari kupinda. Ndikati wakagara mubhenji kuseri uko. Ndobva anotaisa baba waivho adzoka. Zvikanzi vanambotsva mvura yanga isati yanyatsopisa. Saka iwewe inzwa kaya kuita panapa. Iwewe kudairo ndite madhiri ekuti ubude. Vandati Zvikanzi ndipe nhamba dzako. Ndobva ndamupa namba. Ndamupa nhamba ndobva abuda. Akatora nguva ari panze ndofunga akaita 1 hour vadzoka mukati. Zvikanzi nyaya yenyu yaita. Saka yaita ndipei phone number dzenyu tozotaurirana. Vandamupa nhamba dzangu. Saka nepfungwa dzangu ndakati since aita nguva ari panze apa maybe afutaura nemurume wangu. Ndobva audzwa kunzi ndinotengesa bhutsu pamwe achazoda kubhadharwa nebhutsu. Handina zvandakaziva kuti munhu yaitowa zvekuda kutondinyangira. Ndobva ndabudiswa zveshuwa vandaenda kumba. Pakapera 1 week ndobva andifonera. Akandifonera ndaitowa kubasa. Zvikanzi vandati hello. Zvikanzi ambuya muri sei? Vandati ndiri right. Zvikanzi muri kupi? Ndikati nawo ndiri kubasa ndiri mutown. Zvikanzi ndoda kuona palunch na1. Ndikati mama di kuti madhiri acho tomaitira kupi ikoko. Sinzi ndaigara kuchitungwisa. Tomaitira ikoko. Zvikanzi madhiri Ndikati hamusi kuda bhutsu here? Zvikanzi bhutsu ndodzidi. Handizivi kunotengeswa bhutsu here inini. Ndikati saka mukuda mari here? Zvikanzi mari yei? Mari yandinayo munoipedza. Munondiudza zvemari munondipa mari ipi kuyamina imi. Ndikati saka mama tiri. Zvikanzi ndati ndinoda kuona na1 palunch. Vandati it's okay munouya. Na1 akabva afona vanditi ndiri paJovana ndine Benz yegreen. Zveshuwa vandaenda ndasvika. Zvikanzi pindai mumota. Vandapinda mumota. Zvikanzi toda kutaura tichienda kuseri uko. Pane kumba kwemukoma wangu kwandoda kuti tinete sei? Wandoda unoona. Vandati alright. Ndapinda mumota muya nekudzungairawo inini handauziva kuti ndikuendeswa kuloji.
Tapinda mumota muya, mota iri kurohwa zvikanzi ini handisi kutomboda mari, chandiri kuda kutodanana nemi. Kakwai munogoda kudanana neni sei? Ini ndine chi? Ndine murume. Zvikanzi anenge azviudzwa nani. Tasvika paloji paya, mota yapaka. Ndakagara ndakanzi sara mumota, ndobva anoita zvaakanoita. Tikanzi tipinde murumu umo makavhurwa dhomu. Saka kana tapinda tichagara imomo, iye achazouya. Tapinda murumu muya, tagara, pauya chikafu. Parudzi mune mubhedha nekabhathurumu. Zvaingondidya moyo, but ndaitadza kuita sei? Kuvhunda. Saka akazonditi iwewe panapa chinhu chandakuunzira kuno kana ndakuudza kuti ndoda kudanana newe, totoda kurara tese munhu. Zvekuti mukoma wangu izvo ndezvekutonyipa. Ndopandakati ini nangu handizvikwanisi. Mukangorara neni, murume wangu ndikunomuudza achaona zvekuita nemi. Zvikanzi iwewe ukanoudza murume wako, uchinomuudza ini ndoda kutsvagira mhosva yakudarika yawakaita uende kujeri. Saka ndakabva ndanopanika kuti mhosva iya zvakureva kuti ndakutsvagirwa hombe ndakuenda kujeri. Ndopandakabva ndabvuma bva tarara tese nekusazivawo kuti zvinhu zvichaenderera mberi. Ndakamuudza kuti zvikuperera musi iwoyo. Ndobva tapedza paya tanyengana, tapedza tabuda, tapinda mutauni. Makashandisa kondomu yekonchi? Hatina kumboshandisa kondomu, zvaizikanwa naniko. Tapinda mutauni paya, ndobva anondipinza mushopu yehembe. Zvikandoda kuti musarudze hembe dzamuri kuda, nonga. Zvikanzi mari iyi yandakukupai munonoshandisawo kumba kwenyu, iya munogadzirisa wano bhutsu ye-echange, ndo inonzi mari yebreakfast. Iyi yandakukupai ndo mari yekuronga upenyu. Wazvinzwa? Zvesho akandiverengera mari musiyaidhiye zvokuti mari yakandityisa kunoisvitsa kune murume wangu. Ndakasvika kune murume wangu ndaita kunge munhu ari kurwara, akambondibvunza chiko, ndaingoti musoro wangu kutema. Handbag raiwe nehembe dzinyowani dzandandatengerwa, bva ndamunyebera kuti mune hembe dzamai Judy, ndakunowapa hembe dzawo. Vandaenda ndasvika kuna mai Judy nababa Judy, ndakabva ndati baba Judy hanzvadzi. Baba vandaivati hanzvadzi. Ndo zvaitika kutauni kwandandiri. Saka ndiri kufunga ndiudze murume wangu. Baba vaye vakanditi hazvitaurwe zvauda kutaura. Iwewe fuku rakakomboti kubva nhasi akakufonera usadaire mudzo kuti mimi ndakunokuripotera ndikusungisei. Mari yawapiwa iyo zvakwauri kuti uendese kune vabereki wako kana kuti wotsvaga zvimwe zvekuita, asi murume wako usamudzi. Zveshuwa mari yandakamuka makuseni, ndakabva ndaisiya imomo. Makuseni vandamuka vandaenda kuekokeshi vandanoisenda kuna mai vangu. Ndikati mama chionei zvekuita pamba, mugadzirise pamba. Zvikanzi alright. Tagara musaidu yevha andifonera. Ipapo munonyepa imi. Noti nyaya iyi ndandazoiudza sisi wangu tazoigarira. Sisi wangu akati munhu yadi kuraswa uyu munin'ina. Mudhonzere padhuze tinyatsomurowa mari. Zveshuwa ndakabva ndanomuintroduce kuna sisi wangu. Vaazonondifonera zvikanzi ko ndiruda kuona. Ndikati hande tinosangana kutennis court kwa sisi wangu. Pana sisi wangu ukasvika patennis court unondimirira ipambo. Vanosvika patennis court vandifonera vandamhanya kwa sisi wangu. Vandanotora munhu wangu vandaenda naye. Sisi wangu ibhisiwo. Aiwa mukomana akatanga kubudisa mari yemabhiyazi tichidhakwa. Aiwa akuoneka akasiya mwaira sisi wangu mari. Sisi wangu akati kani wari munin'ina, mari ngatirove. Murume ndakadana naye 4 years. Ndine 4 years. 4 years ndine murume. Murume wangu anondibata. Andiname murume wangu yakandibata. Zvenge secret yangu nekuwanhu wekufamily kwa mama wangu. Noti murume uyu akazondiroora. Paakaroora akatonditi ndakuda kuroora. Iwewe uchauya nebepa remurume wako raakakuroora. Ndora ndoda kuratidza murume wako kuti ndimainini kwandiri. Zveshuwa ndakaba bepa remurume wangu reroora. Vandaenda naro vandanomuratidza zvikanzi haidzi change idzi. Enda unodzosera. Ndobva atsvaga mari yake akati ndipei 2 months. 2 months zvikanzi zvangu zvangu zvaita. Musi weThursday ngatinosangana kwa sisi wenyu. Wotoudza maparents ako. Mai vangu ndo mai vangu. Baba wangu ari hanzvadzi yamai vangu. Na vamwe wana sekuru wana hanzvadzi dzamai vangu. Nana mai guru kwa mai vangu. Ndakaroorerwa family kwa mama wangu zvokuti kwa baba wangu aizviziva dzimwe hanzvadzi dzangu dzandaigara nadzo. Vamwe vese havatozviziva. Kana baba wangu akatonzwa nyaya iyi vanokatya madzika. Ndaroorwa haiwa ndakaroorwa. Family kwa mai vangu ikanakidzwa tikafara zvokuti. Asi murume akazova nekundishungurudza.
Alright, chimbomirei pane pada kunzwisisa. Murume wekunyanya kutanga akakuroora here family yese iri kwamai neyo kwababa? Akaroora ndine kwababa. Alright. Saka uyobva ati aiwa ini ndida kurooro ndiri family kwamai. Aiwa, wechituzviziya. No. Alright, mati kudi? Wechitu uyu haana kuzviziva kuti hapana family yekwangu ndeye kwababa ndeye kwamai. Aifungidzira kuti ifamily yese yekwamai neyekwababa. Alright. Iye anga atori murima sezvo anga asingaziye dhiri raita sei raitambika. Ndobva ndagara murume uyu akazowa nekundishungurudza. Kwete kushungurudza kwekurohwa. Ndaigona kufonerwa na 5 o'clock kudze kumazuva rodoka. Hello. Ndokumbira uye ndikuone pamakoni ndapedza basa. Apa une murume ka. Ndonyepa ndichambotanga ndichanyepa. Ndakumbomhanya kwasisi wandifonera nditi mhanya kuno ku emergency. Ndakumbomhanya kwasisi kusvika azoti naimi sisi wenyu anokufonera every day. 5 o'clock. Wanenge wachidei. Ini ndakuaudza kuti mai guru zvamuri kuita zvisikuita sei asikundinakidza. Ndati alright. Sisi wangu semunhu aiziya dhiri vawafonerwa kavawaudzwa. Sisi wangu vanotaurawo nechikomba chemuning'ina kuti aiwe iwe nguva dzauri kufonedzi dzakaita sei dzakanyanya dzito munhu uyu anozodzoka nguvai. Tambozvigadzirisa paya tagara baba ndakazoita nhumbu yemwana wechitumbu. Ndiri muboyfriend. Ende nhumbu iyoyo ninangu kunyangwe yenyu mukaona vachazivawo chokwadi vachaziya nemameno. Nhumbu iyoyo nanhasi inini mwana wangu handizive kuti ndewe murume wangu wemumba ndeye uyu here handiziye. Ndakaita nhumbu yangu. Nhumbu yangu pakunosununguka yakanetsa. Chinonzi kuhurira uine murume vanhu vaMwari achina kunaka. Unogona kufa nemimba yako musi wokunzi kunozvara paipai. Indakapotsa ndaruma ivhu. Mai muna June. Nhumbu yarwadza. Ndaenda kuchipatara. Nhumbu ingazvarwe 4 days. Nhumbu ingazvarwe 5 days. Nhumbu ingazvarwe zuva rechi6 makabva manopinda mumwe baba so. Vanonamatira mai vaive pa next bed. Wawanamatira wakabva wanondidedza zvikanzi hanzvadzi yangu ndokumbira kukuona. Vandaenda yaive visiting hour. Hama dzitorimo. Vandaenda zvikanzi ndoda kuti kana wapedza kutaura nehama dzako uye panze pane tengi regreen apo ndaive pamakoni undione ndiri ipapo. Vandati alright. Ini zvekumirira kuti hama ndipedze nadzo handina kuzombozvimirira. Ndakangonosvika pane hama dzangu ndikati wedu wemire ndimboenda panze. Pane zvanoda kumbonoita. Vandasvika pana baba vaya. Zvikanzi ndoda kuti utaure nemwana wako. Mwana ari mudumbu umwe anoteerera. Ndoda kuti umuudze kuti mwanangu ndakakusanganisa nababa. Ndakasanganisa mutuposiri wani wako. Ndoda kuti ubude. Nokuti mwana uyu anga akuita zvekurwadza akatamba achinotunga moyo ndanda kuti zvekudona zvezvi. Zvekufizuka zvezvi. Zveshuwa baba vandiudza. Obva wanwa mvura yako ka2 kechi3 unomedza shoma. Obva wasiya imwe obva washipira dumbu rako. Mangwana ndosvika nchikuti makorokoto. Ndati zvakanaka iyi. Ndozvandakateedzera na 12 mwana wangu pu. Vandafonera baba wekumba kwangu andogara nawo ndani mwana. Vandafonera boyfriend ani munoziva kuti baba murume wako haarambidzwe kupinda muchipatara chero nguva. Vandamufonera uya boyfriend ndikati uyaone mwana wako izvozvi ndani mwana. Apa aive panight kubasa. Ndobva arowa mota yake vauya pamakoni zveshuwa asvika. Aiva ndokuona iwa pane mwana musikana. Ndo ameno vaona mwana wake apedza vabuda vaenda. Mwana yeye ndiye akazoita ndiramba nemurume wangu. Handina kurohwa. Handina kutukwa. Handina kudzingwa. Musi ID uyu akangoya nelaptop yake mwana anga ane 2 years. Kuri kupera kwegore kuine ameno Christmas party inoitwa yemapurisa nemaCID. Ndobva handiti shamwari ndikati zvikanzi tiri kuenda kuChristmas party nhasi. Saka iwewe ogeza mwana ogeza mupfeka giya. Handidi zvokunonyadziswa. Ndikati nepane nguva dzake anga asingashoteseka adzoka mu5 o'clock imomo. Ndikati nepane time ndikubikira murume wangu. Zvika ndoda kuti undiudze kuti pautu hwedu
inini nemunhu wakugara naye akakosha ndiani. Vandati wandogara naye ndiye wandokoshesa nokuti ndiye anotoziva kuti ndatemwa nemusoro usiku. Zvikanzi alright inini zvisinganetse mangwana ndikuya kuzomuudza kuti tiri 2 pamukadzi uyu tese takaroora. Ndikati alright. Semunhuwo wandaitaura naye akadhakwa ndakati uye ndezvekuita sei? Ndezvekudhakwa. Makuseni acho ndakabva ndamuka kubata jongwe muromo vanaenda kwamakoni kupolisi kwaishandira. Ndasvika kwamakoni kuya vandamutsvaga vandamushaya. Ndakufonera mwana watete wangu aishanda nemurume wangu. Naitondewe momwe asvike zvikanzi wari kuno wana dhedhi watotora dhedhi wabuda kunze kwegedhi. Maiwe vandakwira kombi vandadzokera. Ndichingonovaona ndiri sepana vanoti parodi pandaiburukira paiwe straight kudzika kumba kwangu. Ndichingoona kuti varume vayo vakamira pagedha naonanga kumba. Ndakabva ndaenda mupaki mutown center vandanorara. Square ndirimo. Kumazuva rodoka vandabuda. Hanzvadzi yangu pandaona kuti hanzvadzi yangu yakubva kubasa. Vandasvika ndikati maswera sei? Zvikanzi taswera maswera. Zvikanzi kumaswera ndikati ndabuda ndichienda kumasowe makuseni pai. Ndokwandaswera handina kuda hangu kutaura nokuti ndaifunzwa ndezve 2 minutes. Zvikanzi vamasiya mwana? Ndikati aiwa sorry. Vandapinda mumba. Ndapinda mumba murume wangu akabva anopindawo mumba. Zvikanzi naimate ndoda kuti undiudze kuti chandokutadzira chii. Vandati inda. Handina kumudaira zvehashi. Nondaiziya chii zvandai metsi dzangu dzaitika. Vandati ko chii? Zvikanzi makatodanana nemurume uyo kukubudisai mazuva aya. Na kusvika izvezvi mune shuwa nezvamukuita. Chandokutadzira chii mukadzi wangu? Imbondiudze kuti chandiri kukanganisa chii. Handidi kunyeperai. Ndakaramba panguva iyoyo ndikati handizvizive. Chinhu chandiri kutoziva imeseji iyi yandisenderai. Atondisendera meseji iyi nhasi ende yanga irimo shuwa meseji iyo ndo yandakachengeta yanga yakanzi ndakutokurambanisa nemurume wako ndogara newe. Ndo meseji yandisenderai. Saka chenjera kutongwa nemurume weku next door. Uchaita kuti imba yedu iparare ini ndozonogara naye. Kanzi alright. Ime mangwana zvandakuita ndoda kuti muende munotsvaga imba kubudiriro. Mangwana aya ndamuka ndakatonotsvaga imba yangu vandaiwana ndatosiya ndatsvaira ndagadzira mumba mangu 3 rooms dzangu vandadzoka kuchitungwiza. Zvikanzi ngatichitsvage mota inotitakurira zvinhu. Vandati indaneta toenda mangwana. Ndaziva kuti mukomana uyo Satani kana akutouya anouya hoti. Mukomana uyo atori muroad uyu muCID uyu. Nguva diki ndomuka pane pangoita 3 hours vatosvika. Zvoti dai ndakabvuma kutsvaga mota takaloda zvinhu zvedai svika taenda kana kuti aigona kusvika takusimudza mota. Asvika nelaptop yake iri mumaoko mukuru. Aiwa hurumu achidzedzereka. Zvikanzi ukuramba uchigara nehure. Ndakakudza kuti hure akadya mari yangu iri. Wabereka wari wakadya mari yangu. Mina ndichikuratidze chaizvo. Vavhura laptop yake, flash rake riri pasaidi. Wabereka ana sekuru wangu vese. Ana mai nini wangu, ana mai guru wekumusha kwa mama wangu. Zvese vazvibudisa pachena. Zvikanzi alright. Aya maphotos aya. Ukutaiwe kupu. Ukutaiwe kupu. Ukutaiwe kupu. Ona uya akashama ndamudza ndisendere photo ndiri achigeza. Achiti ari kugeza. Handina chisina kutaurwa. Maphotos ese aiwe nazvo. Zvabva izvozvo handina chandakataura. Ndakabuda vandanogara futi mupaki muya mutown center. Ndamirira hanzvadzi yangu uya. Hanzvadzi yangu ndamufonera auya. Ndamutsanangurira ndo zvaita sei? Zvaitika. Zvikanzi saka iwe kufunga kuita sei? Kati ina hanzvadzika. Regai ndotsvaga imba. Ndigare ndega. Pautuhwawo kana paina hwana ari kundida achatera. Asi inini uyu murume uyu muCID uyu handisi kumuda. Uyu imari yakandinyengera uyu. Uyu ndiye murume wangu wemumba uyu. Ndiye wandiri kuda. Zvikanzi saka handei tinotakura zvinhu. Vatasvika kumba. Baba vana vangu vari panze nevashandi vavo. Vandati bati ndokumbira kukuonai. Vauya tiri mumba. Kandokumbira tishiyane zvinhu. Zvikanzi pakushiyana mukati pane zvandoda here. Chinhu chandingatode mishini yebasa sezvo murimi makaitenga nemari yenyu. Ndiyo ndisire inogona kundiwanisa mari yekuti nditenge imwe property. Izvi zvese zviri mumba zvitakura henyu. Chinhu chandoda kuti tishiyane. Ngatipwanye cashbox tishiyane mari. Tapwanya cashbox cashbox mamu ine 800 vatashiyana 400. Zvikanzi zvinhu zvese chitakura.
ndakatakura kesi handina chandakasiya, ndakasiya hembe dzake chete ndichiti murume wangu anogona kutsva moyo nezvinhu zvedu izvi, akateera. Asi murume wangu haana kuteera. Ndaigara ndiri munhu wekungochema everyday. MuCID iye ndiye akateera, abvunzawo vanhu kuti vari kugara kupi, auya ndobva asvika bva anditi ndauya ndauda kugara newe, bva ndaramba kugara naye. Akabudisa pfuti zvikanzi ndakusiya ndakuuraya munomu. Ndakabata mwana wangu mumaoko, ndakungoparadza upenyu hwako, ndozoti iwewe wakandidyira mari yangu, ndaparadza life yako, hapana zvichaenda mberi. Ende chandisingade chikundirwadza ndechekuti handidi uzokuona uine mumwe murume. Vana muti ita zvawataura. Sezvinei hameno hanzvadzi yangu yakangobvawo kubhawa yakadhakwawo, angosvika kubva avhura dhoo. Achinovhura dhoo zveshuwa pfuti yakanga yakabata, vaangoikanda pasi, vainhonga, ndobva atobuda vaavhura dhoo vaaenda. Mangwana acho vaafonerwa nehanzvadzi dzangu zvikanzi zvamakaita nezuro isusu takuenda unoripoti, zvikanzi mina ndiye titaurirane. Ndobva abhadhira $500 kune hanzvadzi dzangu zvikanzi musandiripotera, ndakutosiyana naye. Ndopandakapedzisira kumuona murume wanguwo. Ndichadogara ndega ndichiti pamwe tichadzokerana. Ndakambodzikama kumusha kwaobva kwaita rufu rwehanzvadzi yamai yake. Ndobva anzi ndoda kuti uye kunhamo, asi kana wakuya kunhamo ndoda kuti uye namai Tanaka, haufaniri kuya wega. Zvekurambana kwenyu inini handizvizive. Inini ndiye muroora wangu wandakatotambira, ende ndiye wandinoda. Ndopatakanzi baba tiwaipa wakauya kumbavha, handimaiti ndo zvandaudzwa namama. Saka ndokumbira kuti tiende tese kupi kunhamo. Tikaenda kunhamo ndokubhadhara zvangu. Ndikati ndipe, vandipa $200. Pataenda kumota show yefamily yenge haiwa, pataenda kunhamo takachema sekuru, tapedza kuchema sekuru, tauda kudzoka nemota iyi. Mai vake vakabva kuti hazviite kuti mudzokere nhasi, tiri kuenda kumba kumhiri, mozodzokera kuHarare. Mai handina kuzoti vaidawo kuzama kugadzirisa imba yevana, asi zvakaramba. Mai vakada kuzama kugadzirisa imba yevana nebedroom, kuti vana vacharara muone room imomo, vachapedzerana vari mupi. Asi masikati ese taitoenda kuHuni, kumvura, zvokuti amweni wangu akapedzera vati aiwa wakuwirirana. Manheru patopinda mumba medu kunorara paipai, inini uku vana vedu pakati, murume kwekupedzisira. Ndo marariro ataita. Mangwana totomuka, mamukasei, tototanga kuyepila. Hatina zvatakagadzirisa. Tadzoka kunoku kuHarare, ndaenda kumba kwangu, yaenda kumba kwake. Ndo pandakanyatsoona kuti apa zvemba pasisina. Vandachitanga hangu kuchinyatsoona zvitengesa mumba. Ndo maparariro akaita imba yangu yekutanga. Inhoroondo. Pano pandoda kuti ndinzwisise zvakare. Imimi pamakanoroorwa ndozoti kazhinji kacho panoroorwa munhu ka pangonzi apa zviite zuva 1 ka. Zvinoita kana 2-3 days ka. Iwe uchaenda pachiitwa gadziriro, pachiitwa sei. Pamakabuda imimi kumurume ncheche uyu akakurereka kutanga. Muchenda makamudza kuti kuenda kupi kunoitei kumusha zvakare. Hatina kuzviitira kumusha, takatozviitira muno mutauni. Kuzvitungisa ikoko mumba masisi wangu. Ndo kwatakaenda kubva tanozviitira. Saka ndingataure zvekunyeba ndikati ndakaita 3 days. Ana mama ndo wakauya. Vaita zuva rekutanga wakarara ikoko. Mangwana acho bva tamuka ndichiroorwa. Manheru acho bva inini ndatoenda kumba kwangu. Ivo bva wasara ikoko. Saka inini aiwa handina kumbogarako. Iniwo ndo vaive ikoko. Inini ndaitodzokera kune murume wangu ndichitonoita zvekumba kwangu. Sinzi uyu aitoziva kuti uyu mukadzi wemunhu. Aiwa, nhoroondo yenyanzvadzi yakakurisa yakarebesa. So zvatakuita isusu kwanhasi tinombogumira pano. Tichauya nechimwe chikamu zvakare, I think part number 3. Mozotitsanangurira apa matitsanangurira maparadziro amakaita nemurume wenyu wekutanga. Kana tisingakanganje zvangu ndiwa mukutaura ndiwa maitaura iri palast video maiti akakubvisai kumhandara mune 13 iye ane 19 years. Yes. Alright. So pavidhiyo yechipiri tichapinda zvakare pakuparara kwakaita marriage yenyu yechi2 handitika. Muri yeZimbabwe kwanhasi regai ndimbogumire pano. Nhoroondo yatete kuti panapa yakarebesa nekuda kwenguva. Regai tigumire pano. Anokuoneka nemfaro ndiManasi mwana wekwachibanda. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka, asi musakangamuwo zvakare kulike this video,
kuitira kuti tikwanise kudzoka zvakare neimwe number 3. Ticharamba chikupai mavidheos akaita seaya kusvika zvanaka pano paChibanda Media, tiri pachirongwa chatodaidzira icho kuti Bish Reality Show.